Morning guys, mamkasi guys. Mamkasi matimane nika morning. Morning guys. Mamkasi matimane nika mamkasi zvakaoma kana. Zvakaoma dzangu iko. Ndi Saturday so. Basi notaka kuyana. Basi kutanga ndinouyana 28 past guys. 28 past 11 past. Zvakaoma. Basi kutanga ndinouyana 28 past. Ndo parinouya bedwe. Right ndatirega tingoti zvedu tichimirira kuti ndibude ndiende kupasi na 28 past inzwai munzwe vasikana kana vanhu especially vanhu vakauya nemasiwo esava vamwe vachona njuga dziri kurema guys especially vakauya nema0 hours vaya pana baba vawanikwa vakashayika nhasi mumba baba vanonzi vatove vakauya neCOS riri vauya neCOS riri ratisina mahours 3 months vari kuno no hours vangori mumba saka vanhu vakaona 3 days dzakwana baba vaya vasina kumboonekera kana kubuda panze ndesiroshini warova how are you how is Dubai ndobva vaona baba vaya vasina kumbobuda panze 3 days ndobva vatanga kutsvaga kuti kumunhu aripi tosingoona vanhu munhu achingobuda wachingotenderera kwakuzonodedza polisi ndobva polisi ndokuenda kugwajanura door ndokupinda mumba muya ndokwana baba vaya vakatofa nedepression akashaya switch bullet akashaya switch 3 months unenge wauya zvorwadza guys imagine kuti ndibaba vasvika pakuremerwa so normally zvinoitika ndezvekuti usually zvinoitika ndezvekuti varume havatauri munoziva kashoma kuti varume vataure kuti vabude pachinda chodendo zvandiri kusangana nazvo mhuri inenge iri kumba inenge isingazvinzwisisi kuti kwakuna in fact munhu ari kuAfrica zvizhinji zvatoishtaura kuno kwavatozvinzwisisi language yacho havatoinzwisisi kuti zvinofamba sei saka kuti uudze mukadzi ari kumba kuti handina mari 3 months pamwe vakatengesa zvinhu zvavanoti ndo zvinhu kumba kuya kuti udzokere chaiko unenge uchifunga pamwe wakasiya basa rako wofunga kuti ndinotangira papi kana kuti wofunga kuti mari yacho yekudzokera kumba chaiyo ndoiwana kupi unaona saka those things can be too much on a person uchifunga they can be too much on a person wakavata uchifunga nezvazvo apa kunzi baba vangu vave vechikuru unaona vanenge vachiti mazera ese ari kuuya guys mazera ese akaita mukana akapinda nekutiza Africa andimaona mazera ese akapinda akaona mukuna vangu vari baba vangu vechikuru pamwe vakatengesa kana dziri mombe dzavo kana kuti vakato hamene zvanenge vakatengesa kuti ndakuchinda vosvika kuno kukosiri yari harina mahours pamwe wakakwereta mari cheko kuvanhu kudzokera kuchaiti pana mari yekuti kudzokera hapana mukadzi anenge achitokupa pressure every day kuti saka zvamaita 3 months muri kutobhadhara nerent kuno pamwe anenge achirenta muri kuti vana vanodyei inenge iri pressure kona tukona antimaona so I think it became too much on baba vaya depression yanga ichitogovabayawo zvavo kana kuti stress kana kuti vakadini kana kuti vakakomita suicide hasati zvanyanisa kuzikamwa andimaona hasati zvanyanisa kuzikamwa but it's one of those things zvekudodi zvinoitika kune SIS MELLY it's one of the things zvinoitika kunoko saka varume kunoko kuforeign land ka hakuna zvokuti kudii kana kuti kudii kwasana nekuAfrica
tsvaga mumwe munhu kuti unongotaura naye kana zvinhu zvarema. Kana waona zvinhu zvanyanyisa kurema, kana iwo maswitch aya, makosi maswitch achona, vanhu varongojegana wani. Vanhu varongojegana jegana, vanhu varongo zvokuti anzi varume vatosiya zvepride basi. Vanotouya ndokumbirawo kuti mundiise kugroup, ndakanzwa kuti mune magroup amunawo maCOS pamwe ndiwana uswitch. Votopinda mukati memagroup aya. Wapinda tototaura kuti guys nemaswitch kandai. Vanhu ende chandodira sando dzandiri kupira timu COS iri kubva kuAfrica iri pakubatana so far rakabatana. Pakangoita munhu ati ndiri kutsvaga switch ndatopiwa madays 90 days kuti ndibude munhu vanomhanya vedu. Angosangana nelink chete anouya naro. Angosangana nelink riri kudiwa maswitch anouya naro. So zvinobatsira kuti vazhinji vanobva apply fast, vazhinji vanobva vatodedzwa kuma-interview. Vazhinji vakatoya vachidaro, vakatomirira maCOS avo, vakatopromise, vakatomirira maCOS manyuwani nemakambani. Anmona, makambani mahombe chaiwo, vanenge vakatomirira manhingikiri maCOS avo. Saka musanyarare, anmona, musanyarare, taurai. Please, taurai. Head of a couple yefamily, marimwesurai. Vakanga vaenda kuAfrica kuholiday. Vaenda kuAfrica kuholiday kumba. Pakudzoka. Ndobva varambirwa kupinda. As we speak right now, vakadzokiswa vari kuAfrica vakadzokera kumba. Vasvika pa-airport vakanzi license yakarevokwa. Yemuridzi weCOS. Yakarevokwa. Ndobva varambirwa entry. Ndobva vatodzokiswa kumba. Imagine guys, unenge une imba kunoko. Andowana kuzona konzi license yarevokiwa. It means kuti company iyi inenge iri company yanga itomboripo nguva yakati pamwe vakatouya 2 years back. Vakatouya katoestablisha muno vakuita life yavo muno. Pane vakatenga kana chimota chavo vakasiya paka mumba. Vakatenga zvinhu zvakasiya kiya mumba. Voti takuenda kumba. Tomboenda kunoshanya kuAfrica. Pakudzoka murambikwa kupinda makuti mudzokerai kumba. Vakabva vadzokera kumba izvozvi. Variko kumba. Kumba kwako unenge wabva waoneka. Guys, zvinhu zvacho kumba kwacho unenge wabva waoneka. Wati ndakuinda takudzokera vonoona wadzoka. Apa watodzoka zvamuchoseka. Hauna hembe yawatakura, hauna kapu yawatakura, hauna chinhu chawauya nacho. Wangoya nechibhegi chawasimuka nacho chiti ndakuinda, ndochibhegi chawadzoka nacho. Kana kuri kuti uri kusvikira kumba kwevanhu vanokutambira sei? That can be too much on people. Kana uri kuti uri kudzokera kumba kuti ndiko munin'ina kana mukoma kana kuti kupi, vanokutambira sei? Nokuti kazhinji kacho vanokutambira kana uine mufaro wachiziva kuti wauya ndiri kudzokera wakabata zvimari. Ngatouya zvachose. Pamongo nezvimari zvangu akabhenga zviriko kuna kana chi watosiya watodzokera. Chitodzokera bheki. Nemhuri wakutodzokera kumba. Kune couple yakatosigwa 3 days back. As we speak right now vatori kuAfrica. Takatoshamisika tisi tikatopirirwa kuti tese kuti try. Tikatobvunzana tese mubvunzo kuti saka vanga vasina kupiwa 3 months dzadzo kunzi 90 days neuyu home office chichakaitika. Vanhu takasara chibvunzana kuti chichakaitika vidiwe. What happened? Unenge wasimuka nemhembe kuAfrica, what really happened? But the fact is vatoriko kumba. Ihama yomwe munhu watinaye mugroup vatori mugroup kumba. Izvozvi. And the people vamwani titoita kuti zviwe wese ndidzo hama idzi. Because vanotanga kuseka. Because they don't know what is happening kunoko. Vanotanga kutoseka. Kuoma nekuseka. Kutokuita joke. That can be too much on a person. Nokuti munhu wenyama. Munhu anogona kutofunga mweya kuchipfudza. Kana kutoremegwa BP, depression, inoshuta ka BP. Kana uri munhu anonetsa kana nene zvana BP izvi, inoshuta kudai so. Hanzi zviri nani kudzoka true hapana. Chera chinonetsa manje ndiwe unofunga dzokuti chekuseka hapana. Majority will laugh kuti apart chaiko. Majority will laugh kuti apart. Kuti adzoka snipe. Adzoka sina chinhu. Vanoseka. Sunday. 18 past. Don't find the kitchen. Vanoseka. Saka maCOS mukaona kuti zvinhu zvarema njuga dzarema zvanyanya. Depression yega kunoku inouraya munhu.
depression yega zvayo kunoku inouraya munhu. Depression kunoku yega inouraya munhu. Okutaura naye hauna kana chi kunokuti munhu nemunhu ari kumainda business rake. Muri kuona manyarara kwakaita, muri kuona ati kwakati zi, hauna kana munhu ati hakuna kana munhu atotoona kana ari panze, munhu isari mumba. Njoo chero masikati ndizvo zvinenge zvichingoyo. Saka kutaura naye hapana. Ukuti sorry guys, ndofunga anga switch from Wi-Fi to data. Anga switch from Wi-Fi to data. And ask my visa aya hasetu no Anna. No. Kune vamwe vakapiwa ma 5 years. Vamwe vanenge vakapiwa ma 3 years. Vamwe ndo vakapiwa ma 2 years. Zvinongosiyana. Handiti saka unozonzi kana dzakwana ka wo renew handiti. Kana dzakwana wo renew. Saka aba baba vamai tisanda yatsonzwa kuti tinyatso hwisisa tinyatso bvunza ati vanga vane ripi racho zvinonetsa. Handona. So ana zvinonetsa tikana munhu chingo apinda kuno kuti ndashanda 2 years ndobva ndaenda. Unenge uchiti ndoda kushanda 5 years ndo dziri kunzi izvozvi. So kune mandate uri kunzi wakabuda antika wakabuda vanhu vanoshanda kokati kwaninga chingotudzawo. Anoona kuti kwakanzi after 5 years my indefinite aya ari kupiwa vanhu. Asi pama indefinite ipapa pari kuzopiwa vanhu pa 5 years ipapa. Saka vane makosi aya nema 4 years akutoriniwa next year varondo vantowana ma indefinite. Anoona asi paita zvinhu zvatiomei zvinhu zvacho vanhu vemakosi teereresai vasiri kumagrupu edu teereresai. Kubva musi wa14 kwanzi zvakabuda musi wa14 izvi. Kubva musi wa14 kunotori iro njiro remandate wakatobuda iwoyo watakatotaridzwa idi zvokungotaridzwa chimwe chete. Anoona kana wakuenda kunoita indefinite yako wakunoita indefinite yako yayi, they are going to investigate kune vaya vane marriage certificate vakauya nemamarriage kuti muri kuga vanoda kutoona anzi utility bill handiti maona rinenge rine zita is either remukadzi kana murume pasame address yamunenge muchigara mese. Anomaona hanzi nokuti hakuna zvokuti mukadzi anonzi anogara kana kuti kuBirmingham murume onzi anogara kana kuLondon. Hakuna zvakadaro. They want to see something, a letter inenge ine address imwe chete handika anything that proves kuti manga muchigara mese for the last 6 months. Anti muri kuona saka zvichireva kuti taitoseka tikati saka zvakumanikidza kuti vanhu vaya vakauya nemafake marriage sika vochatozongopedzera tongogara vose zvega izvi nokuti vachinzwanzi a period of 6 months muri mose utility bill inenge ichidiwa iri yari yabepa rachona iroro proof munotogara mose zvemu chichaitika muchigara mose mune marriage wefeki uya wamakaita marriage wenyu wefeki mukauya kunoku. You have to be staying together to prove kuti uchinopiwa chi muchinotora mabepa aya kana 5 years zakwana. Saka kune vazhinji vaya vakanga vakaita kana wakaita marriage yako yefekiya nemunhu make sure kuti you keep in touch nemunhu wowe wakaita marriage naye zvokuti vamwe vakatouya muno vakatokangama kuti ndakaita marriage nemunhu vakatoparadzana paairport vakati tapinda shamwari bye nekune mumwe hatozivi kuti mumwe aripi because yanga iri transaction yanga iri transaction due chete vazira kunza kuendiwei halmona it was a transaction due chete rakaitika hatozivi kuti mumwe aripi. Saka tsvagai vanhu venyu tsvagai vanhu venyu muone make sure kuti vanhu venyu mavawana make sure kuti munokuziva kuti vanhu venyu vari kupingwa dzisina kuti pachaipa hani mukuona kuti ndo zvinenge zvakudiwa. 2 imwe announcement iripo yakanakawo zvayo iyi kumacos ese ma 20 hours ayaya wakubvumidzwa kushanda ma 20 hours anyway kwaunoda kwete muhealth sector chete. Hani muzati pakutanga vanga vachiti kana uri musio isikala kutsvaga ma 20 hours unongotsvaga kuke kuhealth sector yako ndo kwaunongotsvaga, but right now 20 hours zako you can do it mushop. Unogona kunoshanda mushop, unogona kunoshanda paunoda, you can go and work kwaunoda iko zvino ma 20 hours chero kwawada kadaenda kuno cleaning pa iya meno it's now allowed. Some people belongings on some may get arrested unless what the law UK changed. Those guys you might get alright, yani ndakuwa
Alright, ndaku. Alright. By the way, team ragazza mu UK iri. Ndobva vainda kunoti paita mota yedu yaburiswa kuplatform reumwe munhu ane kutodiziva atodizivi saka andemusunga munhu inyika imi ichi iwotona iko sanga rakachinjwa rakateso tipinde zvedu mubhasi ndirege zvakuti anditanda zvekuudza zvakangosiyana-siyana nevanhu vakagara muno sterika nekusingaperi zvisina kana zvinaa nebasa rozvaringozvitoudzwa zvinaa nebasa rose rakanaka sei kufamba musina jecha ewe maishewo aiwa hanismith no aiwa kana vazondisunga regai vandisunge tozvitangira ipapo but so far aiwa haitine basa rinangana basa iri. So just keep that receipt for your records. If there is any issue, just go online, the stage code, and they'll be able to sort of read on straight away. I'll get that. All right. Morning. Morning. May I have a ticket, please, for a week? Week rider, yeah. So you do smart. That's smart ticket. So yeah, 9. Press that. Scroll down. Yeah, £20, please. Thank you. Keep that on there. I'll just keep it on there until it tells you. There we go. Thank you. Thank you. Bye. Right. Go now, fix it. Could I come sort of thank you, Alice Smith. Thank you. Thank you. Thank you, dear. Thank you. Saka do zvino zviripo andimaona. Saka guys, let's be very MaCOS NASHE kana zvaoma, please find someone to talk to. Andika taura neumwe munhu, please. Talk to someone. Hapana chinombonyadzisa mufunge. Hapana chinombonyadzisa mufunge pakutaurawo kuti bedwe zvinhu zvakamira zvakadai zvekundiremera. Unaona? Tinotonyara, tinototya dzimungu wako yatichitaura kuti ndiko wako urwadziwa zvinhu zvangu zvakandira zvakaremerwa zvakadai nekuti unosekwa. But onai zvakuitika manje vanhu vari kuita varipinda mudepression vamwe vachifa. Unaona? Depression is real. Depression is real. Ndati MaCOS anabroda mutango zvara panyuwana 21. Ndati mutima munyuwani waveko ndewekuti ma-COS iko zvino ma-20 hours avo ayaya wainzi kana une 20 hours unofanirwa kutsvaka kunoshanda kuhealth sector, but right now you are allowed to go and work anyway. 20 hours dzako unogona unoshanda kwaunoda kana kunoita zvokuita baba zvokunonga mapepa kanibudisa makumba avo nsati ndaindosungwa avo unogona kunononga chi kunonongawo mapepa saizvozvo unogona kunoklina unogona unodi 20 hours dzako you can work anyway. Unogona kupinda mushopu mutesco unogona kupinda pese unogona kunoshanda. Anmaona kwamasiwo esakubvunza kushanda here mu-NHS agara achishanda wani NHS kune makera hobho ma-COS hobho ma-COS munikikiri ndo azere mu-NHS ari makera ndo akatozara ikoko manigerians machi vakawandisa ku-NHS hobho andimaona saka wakubvunza shanda kwanoda but mumwe mutemo uripo anabhiwana achitaura ndewokuti kana vaya vakauya nemafake marriages vakatsvaga vanhu vekuchata navo vakauya 5 years hanzi indefinite dziri kupiwa vanhu kwete ma10 aitagwa nevanhu aya 5 years indefinite unenge wakupiwa asi they don't just give you andimokona they don't just give you hanzi vanoda 6 vachada utility bill andika rinenge rine both names kana kuti mese pasame address yamaigara mese
apa takatoona kuti raskirire kuti vari kuzviziva zvemafake marriages, raskirire kuda kubata vanhu vemafake marriages manje. Saka vanotoda kuti vaone kuti manichigara mese for the last 6 months pamba ipapo. Saka that is a disadvantage again kune vazhinji vakanga vauya nema-COS. Andimona, that is gonna be a disadvantage because vazhinji vakauya nemichato iyoyi ne-COS nemichato iyoyi vakanga vasingazivani. Vakangoti vachika pa-airport vapinda vakati babai umwe akaenda kwake umwe akaenda kwake umwe achina kana namba yeumwe. Right, hapana pakunoti definite. Andika iwo achina contact yemunhu yani. Munhu pange matombogara mese 6 months. So ndanjiti inini zvichakodzesa kuti michato itike vanhu vadanane. Andimona, vanhu vadanane nokuti 6 months makagara mose. Uya ari kurenda anga achirenda kwake ugari 1 year kurenda makunzi garai mose 6 months. Chichaitika. Amona chichaitika. Handisiviwo zvitagwana anabehuta hanzi vakachata last year. Vekuzimu vakachata last year. Hanzi muchato wavo iri kukansurwa. I don't know about that. I don't know. Handisivi hangu about izvozvo. I don't know about that. Saka ndo zvandati nditaure ende ndo zvandati nekutaura kana ndichita kuti kuna baba vakashayika mumba nezuro. Vakwanikwa vakashayika mumba nedepression yekuti vakauya kuno ku 3 months ago nekosi nama hours. Vakagara mumba. Chekuita hapana renda, hauna chekudya, hauna kuti unarama unokutora chikafu kufood bank. Andimoona hauna pekutangira. Pamwe kumba mukadzani kasikazvinzwisisi. Nokuti kuudza munhu ari ku Africa kuti handisi kushanda, hapana mari. Andi kana ari mukadzi wako ane vana, anenge achisaka nyundo ndirarame sei. Andiona, saka baba vakazongonzi wakawanikwa vakafa kusaka vanga vatove ne 3 days vakafa vari mumba. Ni depression iyoyi. Saka I was saying kuti kana zvaoma zvarema tsvagai vanhu kutaura navo vanhurume zvekuti isu vakadzi hatinyanyi kuvhunduka tinotaura isu. Unondiseka ndatitaura sindatotaura ndatobatsirika ndatiwana vanhu vanogona kundibatsirawo nemazano. Unoona kuti ai wade madai kana madai manje varume vakawanda vanotya kutaura. Andiona vanonyara kutaura, they can't come out achitaura kuti uende utsvaga switch because vandakaenda rari nama-hours harina chi. Andiona because kukuya mazera ese enabyo kwakauya zera rese. Unotoshamisika uchiona vamwe vanenge kuti nei mama kunzi ndakauya nekosi mwana. Okay. Andimona kune zera rese rakauya rese. Varume ava mazera akauya ese. Andimona munhu akangoita mukana wake uchiita kungodawo kutiza Africa aingouya angoita mukana wokumuta mwana womukana wokupinda akanga achingopinda. Andimona saka ndozviripo zvakachingoti tionesana kuti makosi aino kuti vazhinji havatorina shoma hours. Ikoita exploitation yekumabasa chaiko chaiko iri kupinza vanhu depression. Exploitation yekumabasa kuti kubasa hakusi kushandika zvakanaka. Makambani mazhinji kutaura kwatinoita nevamwe magrupu medu, makambani mazhinji especially vanhu vatema panenge pakazara hama. Ndeumwe waidudza nyaya yake. Kambani yakazara hama, saka hama ndo dzinotonga kona tikona, saka hama ndo dzinowana mashifti kona tikona. Andiwana iwewe nje hautogoni chero kutaura anything. Unogona kutopiwa shift pamombonyimwa pamombopiwa, hama ndo dzinotonga. Saka kumabasa chaicho vamwe vanhu vakumabasa chaicho vatorema nestress, autota depression chaiko chaiko. Andimona autota depression chaiko chaiko yekutoti basa uriko kubasa kuvamwe vari kuita madepression ariko because kubasa kwacho everything is not rosy. Umwe unenge wana bosi wokuti haubvumi kuzotaura anything. The bosi chero kuti uonese muono wako unenge uchitonzi yes hana warova hawaiwa miss you. Andimona kuti toxic work environment kuti you don't talk of uchita basa kana muri pabasa you are like a family. You're supposed to be like a family kana muri kumabasa. Motaurawo zvese mopiwa platform kutaurawo zvinokunetsai zvichiadviswa nemazvo kwete tukataura ichi hachidiwi kuti utaure, kune zvinodiwa kuti utaure zvazvidiwi kuti utaure. Then that work environment it becomes toxic eventually. Andimona Annabelle, but remember tinenge tichingori 20 hours cheteka. Ndichingori 20 hours per week. Saka ndo zvanenge wakafambira iri 20 hours. Ndosina kufambira 20 hours per week. Andiona ndo panonetsa ipapo. Saka vari kumabasa akadaro variko vazhinji vanotori nestress kuti ndaitaura nemukadzi wika atori mudepression chaiko chaiko nenyaya iyoyo kuti smedi ndikatitsvaga tichitsvaga zveswitch yacho. Saka izvozvo tiri kubhisi kumubatsira kutsvaga chii kuti mubatsira kutsvaga switch rokuti akwanise kuti aitewo awane pekuti aine kushandawo pakasununguka because kubasa hafangi kuti uite stress wekubasa.
handiti munofanira kuti kubasa uchisekawo nevamwe uchini because kubasa munenge muri family anowana munenge mutori family kubasa. Yes, you are supposed to be free but ukana wakuita kunga sokuti unenge uchidzvanyirikwa handika hama dzakauya dziya ndo dzakutotonga pakambani iwewewo wakangouyawo hautoziviwo kona tukona panenge pakatoipa saka munhu anenge achitorwadziwa. Atitaura kuti kambani yese zvayo yakazara makazeni vana matete vana mbuya kambani yese izere mukazuu yesi asho saka huna chaunoita iwe ndounongo everyday ivo vanenge vane maships back to back but ivo haumawani unotopiwa pavanenge vachida kuti nhasi tikuda kukupawo. Saka zvinhu zvakadaro zvinoita kuti vanhu vapinde futi mudepression mufunge vanhu vanopinda mudepression no ndingoti hangu titaure mufunge depression is real. Baba vachiona kuti zvino vari kunoko singazivi kuti manje panoitwa sei handizoziva hangu kuti saka kana vashayikira kuno kudai vane 3 months chete vanotapwa negovernment kuenda kumbai vanoita sei zvakaoma pane pangofambawo satani apo kana kuti vanodini family inenge yakunzivi bhadharai mutore munhu wenyu vanopiwa here visa kutora munhu wavo kana lese havana hama dziri munhu vanodii vanoenda sei vari muuk tibadzireiwo vakauya kudhara schoolers vanofambiswa sei panofambiswa sei government inopindira kuvaisa kumba here zvinofamba sei because imagine right now mukadzi achifanirwa kumba kuti vashayika pamwe hatorina pekutangira baba vane 3 months chete havana makumbira vashanda hakuna mahours vatonzi vashayika vanodii team UK yakaya kudhara panoifambiswa sei apa maikaida what's going to happen here gofund vachiitigwa nevanhu nepublic nje havedi wei zvakaoma zvakaoma hanzi gofund vanogona kutaura gofund kuti vazodzokera kumba kwacho saka gavhmendi haitopindiriwo kuti ngatidisere munhu vedu yakauyawo 3 months ago haanambobvera ashanda ngatiidise bhodhi kumhuri yayo zvakaoma ndofanozobona kuti kwafika kuri nani guys unongochero kwavigwa pasi unenge wakavigwa kutuzire kumba iudzewo vana vongo vachikwa baba vakatsakatikira kuuk vakatongovigwa ikoko papi hapana anoziva zvakaoma zvakaoma saka maCOS guys vakanga vachatarara please make sure you keep in touch nevarume venyu vamakachata navo vaya keep in touch nevarume mahusbands mazimbabwe husbands enyaya keep in touch ugara uchiziva kuti ari papi newo murume keep in touch newife yako yavachata nayo ugara uchiziva kuti munhu ari pakati kuitira kuti nguva kana makuda kudhuze nekunonhinwa kudai handika motombogara mose mombotomira zvokuroora mbomirai zvokuroora kana muri masingu kuroora nekurogwa motombomira because muchapuwa period yekugara mose 6 months muchigara mose saka probably you might get married zvesure one another mugona kuzoroora nazvemachokwadi pamuchagara mose 6 months paya mugona kuzodana nazvemashumu munogona saka musagarai muri in touch kuti mwari kupi ngari muchizana kwamuri mese nguva dzese nditika gaisigai ndichikati angufoni chindi takuenda kushando chakutaura nemi mangwani pedza usiku nhasi see you tomorrow maybe kambani kunzi haina kana 3 months inokumboshanda harina kana COS mari inoiwanepi
don't know tembi kuti chinombonyatsoitika chii. I don't know. I think ndosaka vari busy kuda kuvharavhara madokosi ese. Handizivi. I don't know what happens. I don't know. But ndofunga ndosaka vari busy kuti zvinoda kuvharavhara madokosi ese anga kashamani. Because vakuziva ka. Hi Fadzi, how are you? Good morning. Ndosaka vakuzama kuvharavhara madokosi acho ese kusvika. But madokosi acho mauda kuvhara too late munhu atosharasikirwa noupenyu hwavo nekuda kwazvizvi. Kusvika ndikati hangu guys tozotaura mangwana. Long day tempa unoenda basa rikati wabva ku19. Wabva ku19. Usora zvakanaka guys and it's only about 6 months the marriage has to be active. And it's only about 6 months the marriage has to be active for 3 to 5 years. 3 to 5 years unogona kunge uri active Jaden nekuti handiti pamunenge marriage kana mukaita marriage mukapinda muno let's say makapinda last year toti 1 year maybe last year or this year 2 years panozosvika 5 years dzei indefinite dzachona unenge wave active ka watoita 3 years kana 5 years. It's obvious pamunenge muri muno mapana pamuchaenda unokansela fast ka muchatombogara muri muno mozoti mozonokansela kana maindambi nepamuchaenda ipapo. Saka kune vaya vangu vachifunga kuti takunokansela izvizvi motomira kukansela muchato motogara nemuchato wenyu kusvikira maona mapepa enyu togara maona mapepa enyu koza panguva ino ndo zvazvinenge zvino. Kuza shuwa uri right Jaden kuti vamwe vazhinji vanga vakutodecide kuti takapinda panoenda kuholiday kunondambura muchato tiwane kuchata chini kuroora munhu andoda anochata naye so zvavharisa zvadhakwa saka kutomboramba vane muchato iwoyo wavo iwoyo. Nyasha dzashe Luku manje hauna kumbokumbigwa here na Luku because une history yekukumbira zvisingaiti. Hauna kumbokumbigwa. So guys, muve nezvarakanaka, timoswera bwanda. Take care of yourselves guys. Enjoy your weekend.